Mama. Yes. Eh, takasimuka takati mai Musinga namai vavo anova mbuya Gwariro. Takasvika kuNyakomba nguva dzadzakuma half past 4 to 5 o'clock zvarovera. Takachabva makuseni paDC apa. Tasvika tikati mbuya Gwarimbo ngatichiende paumba penyu. Mbuya Gwarimbo akati ah Paumba papiwa kuti ndandaiva hazvinetsi ndobva ndabvunza vanhu vanga vari pastation ipapo ndiri kudawo kwasabhuku ndobva ndaenda kwasabhuku takasvika tikabatwa zvakanaka tasvika kwasabhuku mutukumira vakadaidza vadare vake vakatiperekedza kumba ikoko takasvika kumba kuma past 6 kwakuti hangaraka vanhu vanga vari kubva kumaminda Wakaunganidzana vanhu vekwaMutikori vapaine madzimai senguva inoyi murume anga ari one. Waunganidzana e, taungana ipapo mbuya Gwaringwa kwaMutikori ndo vakaberekwa asi nyaya iri kuitika iyi anga asikatauri chokwadi ikoko aingoti muzukuru wenyu uri kupumwa uroyi Wakamuti vanobvunza kuti uroyi ndewei kaza uri kupumwa uroyi. Saka pawakazoona tasvika waungana ndipo wakazondibvunza ukazi mimi ndimi matumwa nedzimbahwe kuti muuye kuno tipei tinzwe nyaya yacho. Ndipo ndakavatsanangurira nyaya yawo yese yekubva kwawakaita kuMozambique washaisha mukwasha wavo nekunetsa kwakuita mukwasha wavo mumhuri zvese wakati towe isusu kutaura chokwadi e, muzukuru hatimuzivi pana kana nemurume wacho hatisakambomuona pano kana nesendi pakazoita umwe mai vakati pane umwe murume wakasouya kare kare ane ndebvu eh, anoridza ngoma chechi anopinda inoridza ngoma ndikati ndiyeye kazi wakauya nekagrosa kake kadiki diki nedhora tikamuona wachibva waenda hatina kuzombomuona futi kana kuzwa nezvake eh, saka mutikore anga aripo akati tete honai mwana uyu wauya maakuuya panapa mwana uyu hatimuzivi takasomona kari kadiki diki maakuuya panapa nenyaya dzataurwa idzi ko baba wake uripi Kazi baba wake handimuzivi. Kazi munoti baba wemwana hamuzivi muri mai wacho zvakafamba sei? Kazi ndakandokanukawo ndane nhumbu baba handimuzivi sekutaura kwaakaita mudare muno. Kazi horaiti zvino mauya nedare uya panapa muri kuda kupinda mumba mupi mamunoti munopinda imimi tete panapa hatimbomuzivi takazogumisira kumuona mukowa muno mukare kare Imimi muzukuru, imimi waine muzukuru, muri kuda kuti apinde mumba mupi agare mu akabva ati dhusu. Ndati ah, ndiyo nyaya nyaya iri panapa ndeyekuti eh, mambo Mutasa wakati mwana uyu unofanira kugara pana mai wake nekuti kuti achagari mudzinza rekwachinobva vanowana musimwa wavari kugara vari haasisiri kubvumirwa nekuti wakukonzeresa matambudziko akukonzeresa rufu nekusaigarisana zvakanaka mudzimba imomo zvikanzi a ah, kuti iri iyo naiyo ndoana kamutikore vakadyiwa mari ngaaende ikoko kati a ah, isusu murume wacho tatisina kati murume wacho wakati mari yakauya kwakamutikore kanzi aiwa kana madzoka munobvunza murume ndikati asi mwana wenyu uyu muzukuru wenyu akanzi agare pana mai wacho kazi e ngaagare pana mai wacho mai wacho kana aziya kuna baba wacho ngaaende Takarara takafumama kuseni todzoka ndakafumama ndapira nyaya kuna Ishe Makomba. Ishe Makomba vakanzwisisa nyaya ndikatumirazve report kuna Changamire Everson. Ndakadaidza baba anowawa musimu wacho tikati tipe. Takaenda uko kwakazi hamuziikani kana hatitombokuzii plus hamuna kuroora. Baba vamusimu wako uyo ukati ah, ichokwadi vanhu vekwamutikore handina handina handivazivo ngezvechokwadi kutaura kwawakaita inini handina kumboroora kana kusvika ikonako kutaura kwamutikore kuti ndini ndine muzukuru wenyu nekuti handivazivi inini mukadzi wangu anozi georgina gwarimo kwakadyiwa roora rangu ndekwagwarimo saka handiziviwo kuti ndakatoshamisikawo zvakutaurwa zvepamutiko rina ambuya ini handikuzivi kwagwarimbo ndokwakadyiwa pfuma yangu yese ndakaroora pakafa baba gwarimbo ndakavakwasha vese takaunganidzwa pakasimudzwa wakazimusimwa wakabhadhara roora rese wakapedza haana chikwereti kwagwarimbo. Saka inini kuri kuti mudzimai wangu adzoke unoenda kwaGwarini. Kazi ndishe makomba ona kanyaya iripo iwe wakatotiparira mhosva. Mukadzi angazi agari pana mai asi wakugara paumba pako. Hauna kuya kotitaurira ukona here kuti uri kutokonzeresa matambudziko mumhuri ari kufambirwa nemhuri. Kazi ah ndandiri munzira kuya kotaura kuti mukadzi wako uya paumba pangu. Kazi munzira riini paakasvika dai aine chaona paumba ipona pawaida kuzodii? Aibva angoti sorry sorry. Kazi akatoita kazi aiwa regai ndidaidziwe mhuri wauye ndivataurire kuti aiwa wekwaKamutikore handivazivi pfuma yangu yakadyiwa kwaGwarimbo ndokune chitupa chinotaura mukadzi wangu chitupa chinonzi Georgina Gwarimbo zveshuwawo chitupa chemudzimai akanonzi Georgina Gwarimbo ende kwaGwarimbo ndokwakadyiwa pfuma yangu uku vanhu ava handidini handivazivi saka ndopawakazouya vachiuya komangarazve kunoko waa wakuda kuunganidza vana vana bambo wavo vekumozambique vana chinobva vana gwarimbo kuti avataurire kuti aiwa vana gwarimbo ndimi varidzi vemwana ndopandakaendesebe pfuma yangu ndokufamba kwatakaita tata Saka apa aripota ndiana? Aripota ndiana. Musimwa. Ehe. Nyaya yake musimwa simukadziswa. Nyaya yako yayi. Eh, pamusoro yevanari, pamusoro yemadzisabhuku, pamusoro yemambo nemadzishe. Eh, inini yangu eh, peri kundirwadza ngepekuti inini ndakaroora dzimai ndakaroora ini ndakatambirwa kwani ndakatambirwa kwagwarimo ndokunisai kuti mukwambo kwagwarimo kana kuti ana sekuru vangu ndiwo ana gwarimo vakaberekwenyu mukadzi wangu ndiyo gwara rangu rendiri naro bva kwese kuroorwa ndakaita mukadzi wangu bva achiri musikana zvikandibereka ana angu nyaya yekuzoti kwanyamutiko ndakazoizwira pamusoro Saka nhasi uno mudzimai asumudzwa muno ngedare chokwadi akasumuka akaenda avo akati hazi mukwambo hatimuzivi ee kwanyamutikori handiapi mhosva asi ndokwanhemhosva enhekwa kwacho ngekuti ndokwakapiwe mwana kuti waende kuchengete mwana kusvikira nyaya yese yadii yagadziriswa Zvine kwagwarimbo pemakapa imimi mambo munomu kuti torai mhuri muende nayo mhaiyo. Vakasumuka naye akaenda nayo mhuri. Takasara tiri pano isusu. Asi ndakashandisa ndona mai vakudzoka. Kuzinda dzidzoka. Anasekuru ati hazviiti kuti tichengete imimi eh, mhaiyo nemwana wenyu tete hazviiti. Ngadzokere kune kune varume. Ndakazoona mai wadzoka pana. Wasvika. Saka adzoka mai apa pane mazuva akatorwa eh, three days ekuti wamirire kuti waende kunyamaroto. Chokwadi mai andinogara naye ndakasurudza mai ndikamuisa kusaidi kuti amire mazuva akati ari ikweyo kana zvaanobva ikweyo ari kumazuva ake ikweyo haana kusvika kumba kwangu ndakasatosimudze mwana wangu riya mukomana simuka vababraid ndiyo akanga ari kuita nyaya idzi nasabhuku naishe kusvikira mai vasunge waenda nyama waenda nyama uri vandizotora mai wacho hmm. zvadii akaita zve vane sekuru varamba rekaiwa sinyaya iripo ngekuti inini ndakuti ndokuenda chindakazoita chekuti ndakazondopingidzikawo kunga munhu unosati kanga paitike zvakadai munhu pane zvinovhiringidza andinozoenda mazuva araferi ndakabva ndara kungangwana nditoyanzaichigadzirikuenda ndopakabva kuti mwasabhuku vaikuona nemhuri ingasumuka ndizona mwana wakutomhanya kuuya baba muridio ndisabhuku watouya kumba saka ndakasunga ndatomhanya kuendai chikaikwa sabhuku sabhuku ari kumunda ndopakabva nditobva ndaikuenda kuenda kwashe Sio kwashe tiko chitaure tsanangure nyaya iyi. Ichari ndino nyaya inezi. Iwe chiende komangana. Kuitira kuti tibatane sekuru Nyamutikori nasekuru Gwari. Uchitaurira family yako kuti wazwe nyaya iyi kuti yakamira sei. Kuti hazviiti kuti iwe ugare namai. Mai wakasunga ngedare ndimambo. Iwe uchamuchengeta uchadii? Achadii kuti yes, mama asi mambo mambo kuti ari kumakuwa pagwarimbo. Ndiwo mamire zvakaita mama. Vana gwarimbo vari pamwe. Pano vari pano. Pane here pano? Handisi kugedwa uyo handisi samasi takaendesa. Avo avo vakagara apo ndiwo nani? Pamusoro changamire. Swara chino. Tisana chinobva cho. Ndiwo negwari. Ayo, tisana chinobva cho. Kuda kuziva kuda kubatsirwa kuita mukomana. Ndi mukomana chaivo ati. Ani musomo watosomboona takawanda tiri panapa. Pane mukomana makatuma kuenda Harare kuya namai aya. Izvi zviri serious. Ndichiitiro ichi. Kwakuya mukoma wako pedyo nemba mwa izvo aisi kutotaura. Umwe mukoma watakauya naye unobva chimwoyo unouya nawo iwe. Zita renyu zviya? Nice chinobva. Uyo atoti akukwira bhazi kuya muchimwoyo akakwira bhazi obva abva bhazi kuya ipa. Umwe unososoma nawo iwe. Unobva naye wanobva naye chimwoyo. Nhasi tiri kuita chiitiko. Saka eh mukoma muri mwana wamai kuchete. Chai chai chai. Baba ona bangu mukoma nemumwe. Mukadzi ukama hwemukadzi ndokuroorwa mwana mai. Kana ini ndikaita mhosva yangu inini ndikauraya munhu andipi zviko ndakaroorera. Mukadzi wangu akaita zvaakaita zvoitwa kwabereki ake. Takasvika kwaGwarimbo isusu muchangamire takasvika kwaGwarimbo tinavo akapopota Gwarimbo nevhidhiyo yacho tinayo akapopota akati akapopota akatidzinga endai kwamutiko saka makazvaita kuzunza kuno mutara hatiperi ngechinhu chinyowani chokwadi kana mukoma muri kutora pachokwadi chiya isu tanga toda kutokumbira dare mutakasira zvinhu zvakanaka zvinani kutodzoka vana mozambique kwakaitika chiro imwi muwacho bcause mwatipedza izvi tine dii nhau akatora akatodonha izvo munhu wakaendeswa mudare muno muchema chinobva uri kudii Kana rakati bata rava muno muti isu isusu muchitora jene muchitotinyepera nhasi maakuda pachokwadi mwatipindisa kuti rave chi 4 dare rino aiwa pa pa 4 pa pa 3 pa ane chi vati pasabva kumakomba tichibva mwana wechi tichibva panapa tichi watakatuma kuenda Harare mwana wake chitsiwa nemota yakamira iri ichibva apo form 6 now izvozvi mukadzi wayani mabvunza kuti uri kurwara mukomana wayo watokwira bhazi nanhasi kubva kuchimwoyo dhokota ichiuya naye kuno izvozvi warwara ngedumbu wakadona mukoma yenyu madhumbe wewe edward utori serious unotakurwa izvozvi ava kana mushonga wengozi iri kuripa chiri kwange kwachinobva toripa ari kwagwaringo ngari Imi makapuwe mukadzi imi mukoma imi handizvo ndimukoma angu akapuwe mukadzi akaropedza varoora mukadzi wekujojina kwagwarimbo iye gwarimbo yamira apa ndiyo akaperekedza kusvitsa musha mwachinobva kuperekedza ndiye agwarimbo yakuperekedza kuti taunza mukadzi wenyu unoperekedza here mukadzi usingazobvise mari unoperekedza here mukunda wenyu maya mbuya gwarimbo makapa majazi kai ekuroora makapa majazi zvese zvese makapa imwe munozviziva ivo saka mukadii kwako mukuru mukoma anhu ari kupera ndimi Pamusoro changami. Yes. Pamusoro hanzvadzi. Ndoitwa Clayton Chinobva. Eh, zvanetsa ende zviri kurwadza. Nhasi zviri kudai wakuru wacho aripo tosare suwana tozodini vari kumborambira vanoziva nhoroondo yacho varipo. Saka kana zviri kushupa tokumbira kuti ishe mutinyorerawo pepa ndotora inini sekuru wangu todzoka nawo kumozambique ndobhadhira mari inini todzoka nawo kumozambique tasvika kumozambique totangira ikoko zviri easy because kunoku taremba kana uchibira bhodha mapassport autopera achaiti dzimwe program mari dziri kupera tichingouya kuita the same size nhasi haana kuuya kuti vavharirwe kamuchikoro chacho vataura haana kuuya ndakakwana ma 6 7 times tichingoya kunoku mari dziri kupera saka zvina kuti tipewo pepa Chekutanga vakapinda muno muZimbabwe havana kupuhwa pepa rekuti vange ari muno. Tatongodzoka naye sekuti musungwa todzoka naye kumusha. Musha wawo uchitendera toenda koparadza. Matitendera. Aiwa hapasi kuchada iye mhuri ndo yaakuda. Ngozi kuda kwawo kwanetsa. Munhu ngewedu. Eh. Munhu ngewedu tipe munhu wedu tidzoke naye kumusha. Ane mhosva wasikuuya ndoita sei vana sekuru ngavauye kapa votora mhuri yavo. Nyaya dzawo Kutaurwa neuyo. Pindurai pasi. Hambai gumba. Simukai mupindure. Simukai mupindure. Muruda here kudzoka? Simukai mupindure zvitaurwa neuyo. Pindurai. Pindurai une umwe uyu wakawa uitarisana naye. Vazi hambai gumba. Eh. Kwedu kumadungwa. Vanasekuru ari apa tupedzia. Vanasekuru ari apa ndiwo anofanira kutaura nyaya yekuti mwana wavo ukato akapuwe mwana wangu nani. Nasina mhosva. Mhosva ndini yangu. Kuti anasekuru anofanira kutorwa ouya apa. Iwe wakadini iwewe? Saka unoti dare iwewe ndiro rakaita kuti mukadzi wako aende kwana sekuru pamusoro pemhosva yedu Pamusoro yaneshi. Mama. Pamusoro yemama. Iyi inonzi Dennis Chinobva. Dennis Chinobva. Chinondibata ngechekuti dambudziko iri nehanzvadzi yape yanga yakarwa kwayakaroorwa mukunda wavo wakaramba kuti zviri kumba kwenyu zviri kumba kwenyu kudini zviri kupedza anhu angu mukwasha handiti apa bauni akaroorawo handiti zvakaita mukadzi wanga wapedzwa anawo isusu anoita danho rekutorawo mukunda wakaramba kuti zvakabata zvekuti zviri kupedza ana emukwasha ko enyu ari kuperawo munoda danho ripi mutora nemenyu mutadhore kwaende so kana vapera kuita kuti ii chakona nanga kuenda kumba kwako kuenda kumba kwako zvakaita zvouri kumba kwako zvaritsva odzoka kugara. Pamusoro zita ndinganisi handi baba vangu handi mai vangu. Chandasungira pana zvinondirwadza mudare muno. Baba haasi koshesa dambudziko redu. Uri koshesa kugara namhayo baba. Baba angu arapa. Haasi koshesa dambudziko redu ba. Kuti izvozvi murume wangu izvozvi uri kuoma makumbo mazvizwa. Akanotarira nini nini. Murume wangu waoma makumbo. Ndofamba mufi wakuda. Woti ndoti muregore rine. Mai akasada kubva kwake. Saka baba zvese amuzviwadzi kuti baba handi ari kufa. Uri kupedza rudzi rwani. Izvo ndakabva ofirwa ndii ndizvo. Murume wangu uri kuoma makumbo. Murume wangu uri kufa. Saka ndinoti ndikuita sei? Baba akaramba namai. Mai kuna kuita kunyanga. Baba ah raita kutambira mhai musha. Kutambira kuda mhai musha. Baba uri kuda mhai. Pana vari kutivhara baba. Mazvizwa. Baba uri kutivhara. Baba uri kuda mhai. Haasi kuda isusu. Dambudziko redu baba uri kuwana profit mukati make. Dai airwadziwa nokufa kuti awane redu. Baba ita action. Saka nhasi zvita zvokuti baba Mozambique ini ndinozviturikira. Baba ngaende kuMozambique. Mai aende kumba kwako. Mai wako akakura unokuziya. Wakazviona mari unokuziya. Atikuchengetedzwa baba risina sasika beso. Tatenda. Ini ndikugara baba ini ndikupokana navo. Sipiwe Musingi. Ini zviri baba ndikupokana navo. Nei ndiri kudaro? Imimi baba hatichateereri decision yenyu ba. Isusu ndisina kumuudza zvekuita. Tamboteerera taona kuti hazvisi kubatsira. Ini ndakarambwa kumba kwendanga ndakaroora. Ndakafirwa nemamwe. Ndine makuva mangani? Five. Mune makamba ekondichema kana mhai kundibata maoko kumba kwangu. Munokuziya? Makoshesa kuti mhai mugare naye. Inini ndorambwa inini munoona ndakarongedza bhegi ndikauya kumba kaini. Vakanditambira here pamba? Vakandipa peace order. Mhai ngaende kumba kwangu akarongedza bhegi aende kumba kwako. Ogasa zvekumba kwake zvindakaitiwa ini zvongedza kumba kwenyu. Mogasa zvekumba kwenyu. Ndozvetinoda kuita. Mhai ngaende kumba kwako. Totangire ipapo. Kana mati hazviiti ba. Nhasi tinoda kwadisorongedza toenda kuMozambique kumba. Matongo ambuya nasekuru aripo. Matongo enyu aripo. Full stop. Totopedza. Hatichamiri zvenyu. Kana mati izvozvo zvazviiti. Ah, dare tinokumbirwa tangoparadza musha. Baba ende Mozambique. Tatenda. Pamusoro. Ndinotomira. Ini kumira kwandiri kuita ndiye wasara kuita chirungu. Eish, uko. Ndo mukoma angu aya. Ndiwo wasara kuita chinobva mumusha. Babawo nababa angu ndikoma nemunin'ina. Pane mukuru wasara usichiri kwanisa nekutofamba pa pedyo nemumba mwawo. But hazviiti mukoma zvamunokuita. Kuti ndidini ndisimuke ka zviundirwadza. Gadzirai musha mukoma. Dare kuti tiuye kudare kuya aitirambira mukoma kung'ara moziya tikapinda kwese kwamutiko tikanetswa tikanetswa tikadini akada kutotitema ngemapini mudhara uya muri kwenyu musingatauri chokwadi mukadzi wakafuma afa nhasi ekwamutiko hauyi ekwaonekwa gogwaripo hauyi munomudini imwe ngozi kai kune imwe yakaita musha mwezarezve mwakuwedzera futi imwe mukoma kana isu ini ndakura inini. Ngatichengetedzewo vana vedu kuti anogara zvakanaka. Hamusi musungwa pamuri chinobva imwe. Gadzirisa zvino. Mambo tibatsirewo. Kutibatsira kwakasimba izvozvi tinge tiri kochema munhu. Hazvinotirwadza. Uye pamwe zvingangotinetsa hazvo pamwe eh, pamwe bamunini mune chisungo chamamaita namainini kana kuti mune maoko wenyuwo makaisawo pakufa mukwasha kuti izvi mukadzi ende woti ashama wanhasi wakudaro takaita tese munongojekesa toda kutangira tomubatsira mari yekuripa mai mai simuka imi ndimi wasumurwa magarire kudai magara pacheya Nyaya muri kuizwa? Pamusoro ipapa Mutasa, takonzeresa matambudziko muZimbabwe hurombwa. Tiri mhando! Tiri mhando! Yakaenda kupi? Kwagwari. Wana gwari mbori. Ah, ko hawazi kuya sisamanisi yakaenda. Imi makambotaura nawo? Eh, inini? Wakati chii? Ah, ah, handina kutaura nawo. babe. Eh, But hamutauri nawo seko iwo ndiwo vanhu wamakaendesa mari yenyu yekuroora. Aiwa, handiti takaenda tikabva ikoko. Tese nasabhuku. Aiwa, izwai mbuya zvamukutaura. Ndiri kuti imimi makaenda kwana Gwarimbo ndowakadya mari yeroora yenyu. Handiti? Saka hamukwanisi kunditaura imi kuti hamusi kutaura nawo pamaererano nenyaya iyi kuine nyaya yakadai. Oba, inini handina kuendeba. Asi samanisi yakaenda. Samanisi yakaenda. Eh, yakaenda. Inini ndiri kutaura kuti even samanisi rakaenda kana kuti handina kuenda. Makambotaurawo here nawo nenyaya iyi? Ah, isusu musee takabveyo tese neayi takabva tese ikoko hatina kuzodini ba handina kuzoendeba Eh, but ka imimi ka akamurora imimi nyaya yese iri pamuri nana gwari because wakatambira mari vana sekuru vari kutikomba vari kuti hatiri kuzivi hatiri sei because hatisi takadya chii mari and they are right hawana icho wakadya pamuri Vanhu vanokutambirai nemwana wenyu nanoziva izvo ndiko makatambirwa chii kwakadyiwa mari yenyu. Iwo wakati hanzi wo wakadya mari wenyu iwo wakaenda wakafa. Hakuna ba. Sekunyamtiko baba wangu uyu baringo wakafa. Ah ah. Ndozvaakataura. It's not about kuti wakadya mari yenyu wakafa. Eh. Makabhadharirwa mari yenyu munomuziva. Makabhadharirwa mari yenyu muti munonopinda yenyu. Munomuzive. Mari yenyu inobhadharwa pasi pemuti. Yakabhadharirwa mumba. Mumba mayakabhadharirwa munomuziwa. Endai mumba imomo motaura kuti ndauya ndadzoka. Ndine zviri kundinetsa. Ndine zviri kundinetsa ndoda kudini? Ndogadzirisa. Because imi mukati ka hamusi kutaura nevanhu vakadya mari dzemunhu. Pamakanoroorerwa munokuziva hamusi kuda kusvika munhu akadya mari inini nyange baba vangu akadya mari wana wavo wedu wakadya dzimwe mari dzewakwambo dzatisingatozivi asi mukwambo yakazi nhasi kwauya kunetsa kwemukwambo hawadzoki here kuti tauya kwamutasa kuti tine nyaya yakati anotouya wonditaura kuti Kune nyaya yakati iri kunetsa. Mari yakabhadharwa papi? Takabhadhara. Then tochitobatana waripo wacho kuti tochiita sei tosolva chii? Kufa kwemujoni kambai bhari. Zvekuti vaza kutosanzi wakaiya mari wakaenda, wakaiya mari wakaenda asi musha hauna kuenda uripo. Vakasara vacho ndiwo waiya. Saka imi muchibva pana muri kuenda kwagwari. Muchibva pano muri kuenda kwagwari. Saka ini handina ba mapirisi ndinozvibaya nebp saka vese handinapo ndinoenda kotora kumba. Imi matora kumba handiti mobva mabatana nemurume wenyu mobva maperekedzana muri wangani? Muri wairi. Ndinoda kuti murume uyu asvika ataure chichemo chake kuna Nagwari. Mhuri yapera, hatingamiri but tichitarisa mhuri ichipera nechinhu chinozikanwa chiri kupedza mhuri ndeichi. No, hatikwanisi kuita izvo. Ngozi haina two ways ba ngozi mushonga wayo kuripwa chete. Amupedzi wanhu nechinhu chamunoziva. Endai mogadzirise dambudziko ruzi muite sei kugadzirisa. If it means bambo imi kuti you have to kutombodzoka kumusha kwenyu kuhama dzenyu kuti mugadziriswe nyaya yenyu igadziriswe muchibatsirwa nehama dzenyu then let it be. Dzokai kumusha hama dzenyu dzokutorai dzoka nemi dzoenda kumba dzokubatsirai kugadzirisa nyaya iyi because muri mega bambo hapana chamunodii. Kana hama dzitoripo dzototi huya pahama yedu tiite sei tikubatsire tigadzirise. Batana nevamwe wako vanoda kubatsirawo ubatsirwe problem ipi ipere. Uri wega waibudi bai uri wega iyi dambudziko iri hauribudi bai unless uine zvimwe zvaunoziva zvauri kuti iwe hausi kuda kuti hama dzako dzizive. Hama dzenyu dziri kudzinoda kubatsira idzi. Uyu wapi idzi hama dzake uyu munin'ina wewana wana vari kuti ngatidzoke kumba imi mukati handidzoki. Chikonzero chekuramba kuti muti handidzoki kumba ndechii? Ndine zvindandoka. Inini zvandandinoda kutaura ndezvinoti kana mandadzoka wanogona kuti wana sekuru naiwo gokwagwarira waibva wadaidza kuti ngatifambe saka tinopaita sei kuti ini handina zvandakaita vaini handina tinofamba naiwo wavo. Kana wari kana mati ngatifambe waripo wanokupa marepresentative vanofamba. Saka ndati ndikutaurirei imurusha ufambe. Saka ndarudzazvo handisi kusha kufamba. Saka chiita izvo. Wana sekuru vanogona kuti uyai tifambe. Izvo tatozvinzwa. Kana wana sekuru vati fambai fambai. Asi inini nyaya yangu iri pana uyu. Iwe Musimwa chimbodzoka kuMozambique umboombere maoko muchikuwa chababa wako matongo ababa wako namai wako. Umbodzoka dzoka kuMozambique neawo umboombere muchikuwa chababa wako namai wako matongo ako. Pamusoro changamire izvi zvinhu zvizvi munguva yekupepuresha mukoma angu namaikuru angu hatisi kuaramba mumusha zviro izvi wekutoripira wacho uchiyo atete murume wakauraya uchimwe uchiyo wana wacho akaberekwa ngehanza dzedu yakamira paisa ichiyo anhu ange mabrandani ngekumalawi hatiaziba kuti ukutouyawo mumusha mwedu aroora hanza dzedu kwachiti uchigarawo apo saka ana acho atori vange itirika baba ake uyu mukomana akafa zvisinganzwisisi ngezviro izvo zvigurapira pabhezini uyu zvisinganzwisisi kuti anoda kuramba kwamamutaro saka ndosaka ndati mukoma please zvekuti izvi hazvisiro zvekuti toenda kun'anga kana kuti kubudirwa kubudirwa kana kubudirwa zviro zvitori live zvekuti mwana wakatochema tichitomwa kuti uyako tichitoikwa apa zvakaitika n'anga inovhara n'anga inonyepa mava chipofi chinonyepa chinotaura chokwadi kunyepa izvi zviro zvinoti apenyu kuti chiyo Guys, endai mhepo isamubate mwana wanyu wakarambwa aya akarambwa iwe muri ogadziriswa uya mumusha zvapera. Samsung. Endai newamwe kumba mogare pasi mubatsirike. Dambudziko iri mukaramba muri nemukadzi ndere ndereka. Maenda kwaGwariko, maenda kwaNyakomba, maenda kupi? Mona wakuine kamuka mune kamukastanzi kamuna hakakubatsiri iba kastanzi ka. Enda kwamudhara chauchaiwa. Musachaya munhu. Enda kwamubatsira. Eh, musa Kuchaya hatisi kuwachaya asi kuti tikaenda tikasiya muno vachatiza kuenda imwe nzvimbo sekuti vakaenda kumozambique kuenda kumwe tisingagoni kuzovaona zvekudaro saka nhasi chaiyo tipei tiende nawo mari tongoda peva chete tobirana pabhodhi Mapedza mozovadzosa. Eh, tapedza tozovadzosa Eh, kumunda kumozambique aiwa apa imi hamusi vedu imimi aritaura nemi nhasi mambo tipewo munhu wedu tidzoke naye kumba kwedu hama yedu aya apo sorry Takumbira order. Samusimwa, ngatingoikate. Samusimwa zvokuita. Muchibva pana. Muri kuenda nehama dzenyu. Mozambique. Uyo achienda kuGwarimo. Imi muchienda nehama dzenyu. Munoita zvamuri kuita ikoko, mapedza modzoka. Uyo achidzoka kwapani? KwaGwarimo. Nyaya iti sei? Nyaya ivhurike ifambe. But achiwane dzese kuti murume uyu unotora nhamba dzevakomana kuno. Kana paine zvamunetsa Dzangu dzangu dzese nhamba kana paine Munenge muri safe, asi zvemumusha endai mogeza. Endai mogadzise zvemusha. Imi mai endai mogadzise zvekwani? Zvekwagwarimo. Zvekwenyu. Imi baba endai mogadzise zvekwani? Zvekwenyu. Then mabva uku mabva uku tiyatosangana panapa. Toona kuti zvinhu pane zvirikufamba. Pane zviri Kana kuti hapana. Asi We chokwadi- cannot just sit and watch. Nekutenderera. Tambudzika vanhu vachifa. Mbuya aya kwaGwarimbo atambidzwa mwana wekwaGwarimbo mukomana muduku Havasi iye vaenda akasvika chito wakada kutororwa atiripo watowarova watowarova Vati waende. Aiwa. ndokwari kuenda Izwai shamwari. Izwai chinobva. Iwe uende zvekwagwarimbo hazvinei. Torai hama yenyu iyi. Endaiwo kwenyu. Awaite zvekwavo. Akaramba kusimuka nhasi. Akanoramba. Tatokupa izvo. Muri kuenda naye nhasi bambo. Muri kuenda nehama dzenyu nhasi. Simuka. Uyo uyo mukomana unobva uyu eh atisiyani naye because ndiye ronda asari baba vaita baba sikuyana na baba nhasi tabuda pano gauri Uripi mwana wacho? Gauri Ndeupiko? Nde bhacho. Sumuka ngauya. Handiyo sendinoona mudhara havo. Zvene izvi ndozvinonetsa. Usaite ari busy. Ari mukomana wacho. Arugana baba. Ane katu. Iwe simuka bwe. Simuka shava wewe unoto. Iwe utambosimuka here? Uya Simuka. Uya kuno. Ndauya kuno usaite zvekukweta. Apa apa hapana kana kukana apa. Musaite zvekukana. Iya ready kuda kuti izwai baba musaite zvinoizwa teerera zvandikutaurira. Teerera zvandikutaurira. Tati nyaya yedu yatiri kuda isusu bambo. Iwe Tiri kuti tarisa kuno. Zita ndiani chama? Tiri kuti chama arrangement yatinoita muno. Tinoda kuti iwewe unosare kuti kumba kwababa. Baba amuende kuMozambique kunoita zvakati aite. Then awapedza wodzoka kumba. Ndoche. Chete hapana chinhu. Hapana kukana hapana iwewe unosara pai pamba baba woenda kupi Mozambique wosvika wogadzira kuda kugadzirwa zvemhuri then wapedza wodzoka. Ava mai ava vachibvawo muno vari kuenda kwani kwaGwarimbo. Handizo unosvika kwaGwarimbo wopedzawo zvavo zvauri kupedza kwaGwarimbo tozosangana chii pano tochiona kuti nyaya iite sei nyaya ipere. Chete chete. Ndikumbira timeline chama. Apa mbuya garai pasi. Kana mazogara kuti nyararai. Mambo, mungasunga nhasi here kana mangwana? Hamba totenga mbeu. Hembe totenga. Totenga mbeu. Zvese totenga mbeu. Hapana hapana. Angave chiya chi still petrungu yako mwari arungu hembe dzimwe chete anochiya chimwe. Chatodziyo iko zvakadaro. Takunguchikidzana. Mune here zvinhu zvakuda kunotora kumba? Chitupa chete. Imi mune here maminzi ekuti pamunoenda kana makwanisa kuenda mese osvika kutora zvinhu zvakunamata? Pamusoro changamire. Yes. Eh, Because kuti afambe kana asina chitupa. Ndiwaseva inini. Ini ndiwaseva. Unoona seva. Eh. Ndiwaseva inini zvakabika. No, it's okay. Saka muchibva panapa. Chienda muzati. Mutitaurira kuti munosvika rini, mukudzoka, munodzoka. Toda ripoti yekuti mafamba sei. Toona kuti afamba. Order uko wakomana. Kuti kana mapedza, let us know tapedza, then modzoka motipa feedback yekuti mafamba sei, takuita sei. Andizvo. Mbuya wako. Inini kwagwarubandei ndototsvaka kwekutoda kogara kana kusenza inini kwagwarubandei. No, isusu hatichaita izwai Kana pane nzvimbo yadini kwagwarubandei tatsvaka pekugara. Izwai mbuya, toda tikubatsirei. Ngotsvaka pekugara. Chatoda tikubatsirei ambuya ndechekuti sekuru saMusimwa mabva kuMozambique tichadaidza vana Gwari wouya whether imi mai muripo kana kuti hamupo so that vana Gwarimbo wanzwisise nekuziva kuti chii chiri kumbodii chiri kuitika because chinokwanisa kunga chiri kuti Gwarimbo zvinhu zvinetse ndekuti hawana picture chaicho yekuti nyaya iyi iri kumbobvepi iri kuendepi chii chiri kuitika. Saka tinovadaidza vouya panapa. Isusu chishuwo chedu chete chekuti nyaya iite sei, gadzirisike nyaya idii ipere. Saka imi mukati kwagwere mandidi uko handiendi ko makamboenderei ko kunobhadharirwa mari yeroreko? Ini chandabva chete ndozva mbuya ndazina mambo ndiuye nyaya yangu ndibatsire nyaya yangu. Haukutongesana haipetwa nyaya mukaita zvamuita imi miendai kwatataura imi misamusimwa chiitai zvatadii zvatataura. I think next week tiita kubva chii takubvaridza kuti kuti zvamira sei. Muye makakwana zvamakaita izvi. Saka hadi hadi totoona namadzoka. Bye bye.